Tinokugamuchirai vateereri vevhangeri. Ndinoitwa mufundisi Trimon Paringa. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Zvisinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri iri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Tinokutendai, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Amen. Ndishumire vhangeri. Second Kings chapter 4. Second Kings chapter 4. Now a certain woman, the wife of one of the sons of the prophets, came crying to Elisha and said, "Your servant, my husband, is dead. And to your knowledge, he was a worshipper of the Lord. But now the creditor has come to take my 2 children as servants in payment of his debt." Then Elisha said to her, "What am I to do for you? Say now, what have you in the house?" She said, "Your servant has nothing in the house but a pot of oil." Then he said, "Go out to all your neighbors and get vessels, a great number of them. Then go in, shut the door. You and your sons begin to pour oil into the vessels." So they began pouring oil into the vessels. One, when it's full, they put it aside. So she went away when the door was shut with her sons and took the vessels to her, and she put oil into them. And when all the vessels were full, she said to her son, "Get me another vessel." And he said, "There are no more." And the oil stopped. And the oil stopped. Mafuta akamira, kwete akapera. Mafuta akamira, the oil stopped. Go and borrow many vessels. Ndobva akumbira ma vessels akawanda kudira mafuta akatanga kudira. But time yaakati kumwana wake chiti tapidza chimwe chitini chekudira mafuta, mwana paakati hapasisina. And he said there was no more, and the oil stopped. Oil yandiri kushumira pamusoro pezvayo ndo yakaingwa munhu wese nemunhu wese mumba yaJehovha is the anointing of God. Chakapa munhu kuti atsvake Mwari inyaya yekuona upenyu hwake kuti haugone kunyatsotwasuka kana Mwari vasiriwo vasimo mukati menyaya dzeupenyu hwake. Zvino Mwari wawa ndiMwari wamasimba ose vanogona. But chinozotinetsei ndechekuti munhu abva kwese kwaabva ouya kuna Mwari chaiye, ochipedza nguva refu kana kuti oona shanduko yacho haisi kuita iye ari muimba yaJehovha. Ndokungaizire kuti kubackslider munoriziva. Vazhinji vanopedzisira vabackslider kana kuti vamwe vanopedzisira vakusanganisa kun'anga nekunamata nekudaro. Chikonzero anenge ajaja time yaagara muzvinhu zvaMwari oona upenyu husina shanduko ofungidzira kuti pamwe hazviite. Let me assure you, God is faithful, God is so mighty. But pano pane nyaya ndaverenga, mukadzi aiva mukadzi wemuprofita. Muprofita uyu aishanda naElisha. Zvino muprofita uyu ndokubva afa kudaro akasiya chikwereti kumhuri yake. Mukadzi ari so intelligent muunderstanding yake zvekuti haana kunotsvaka rubatsiro kune rimwe side. Nyangwe murume wake aishanda naElisha akamusiyira chikwereti, mukadzi uyu ane chaakanzwisisawo maari kuti this man called Elisha, he can help us to come out of this problem. Nyangwe murume wangu aishanda naElisha akatisiyira dambudziko, ini ndaakuda kushanda naElisha kupedza dambudziko. Murume aishanda naElisha as a prophet akasiya chikwereti mumba. Mukadzi
mukadzi asiyirwa chikwereti ndokuenda futi kunoshanda naElisha the same prophet vakapedza chikwereti. So you begin to wonder kuti murume uyu sei akasiyira muri chikwereti, iye aitofamba nemunhu anogona kuzvipedza. Elisha ndiye aishanda nethe prophet yokusiyira mhuri yake chikwereti, but mukadzi aingwa nemuridzi wemari akaenda futi kune the same master wemurume wake Elisha. Zvikanzi vanhu vechikwereti vauya vari kuda mari yavo, and Elisha had a solution. Saka zvaya pachena kuti tine vanhu vanogona kufira mumatambudziko ivo vari munzvimbo inopera matambudziko. Kana murume akafa achisiya chikwereti, mukadzi wake akachipedza chikwereti ichocho, aenda kuna Elisha mumwe chete aishanda nemurume wake, taane true picture yekuti kune vanhu vanogona kuramba vari mudambudziko but vachinamata Mwari iye anopedza matambudziko. Amen. Murume asiya chikwereti mumba anoshanda kuti he was a prophet working with Elisha. Ko mukadzi uyo akupedza dambudziko remumba ajoina kambani ipi, aenda to the same prophet Elisha, chikwereti chikapera akapiwa divine instruction newisdom, nyaya dzavo dzikagadziriswa. Kureva kuti already we got a picture kuti murume uyu ane lack of knowledge yaanga inayo although he was at the right side. Taane true picture yekuti mudzimai akava ne better understanding kudarika murume akasiyira vana chikwereti. Murume akasiya chikwereti kwaaishanda kwaElisha, mukadzi asiyirwa chikwereti akachipedza aenda kunoshanda kupi? To the same company. Saka uchizoona even mumabasa kuti munogona kushanda pakafanana, muchitambira yakafanana but hamufanani. Zvokuti ukaona upenyu hwamwe unokwati vari kumba because unoziva maperero anoita yako kuti ko yake haipere yakaita sei. So izvozvo zviri so common munzvimbo imwe chete, marizauti evanhu anosiyana. Chikonzero how you operate in the place. So murume uyu akashanda nemunhu waMwari zvekuti mukadzi wake akanzwisa kuti dhedhi vanonamata. That's why yakanga ya testimony kuna Elisha kuti murume wangu wamaishanda naye imimi munozviziva kuti munhu aitya Mwari, he was a worship of God, but ane nyaya dzaakatisiyira dzekuti aikwereta vanhu vasingatye Mwari iyeyo futi. Aya, murume uyu haana kunokwereta mamwe maKristu nokuti dai akakweretwa uyo ari muKristu aigona kudzora moyo, but uyu akati uya mukadzi atofa pane kuti atoti sorry, akatoti ndaakutora zvasara. Sakureva kuti this prophet anga ane association yake, chikwata chaaifambidzana nacho chisinganamatewo but chaiva nemari zhinji. Saka ndokwaainopota achikwereta. Saka apedza kukwereta ndokubva afa. Muridzi wechikwereti ndokubva ati yangu ndoida. Ndinofara Elisha nekunamatira mudzimai uyu kuti muridzi wemari akanganwe. KwaMwari hakuna inonzi spiritual fraud, kuti unokwereta munhu unamatirwa kuti ane mari yako adhibhe. Hakuna Mwari chaiye akarurama uye ndiMwari wamasimba ose. He is just to all. Mwari haakomborere wewe on behalf of others, anokomberera iwewe for the better of others. Mwari haakukomborere kuti zvamwe zvidzvanye, haatorere vamwe kuti ape iwewe. Iye ane zvakawandisa zvekuti anogona kukukomborera asina kutorera mumwe munhu. Saka hapana panozobatwa minamato yekuti wakakwereta iwewe wakanganwa kana ari Mwari chaiye wamasimba ose. Nokuti iye kunze anogona ane maabilities inenge yavharika kana aakuvhara, kureva kuti nyaya dzese anofanirwa kudzibuda kana ari Mwari wamasimba ose. Saka pano tine munhu ainamata Mwari yeye ndokubva asiya chikwereti. Adzimai vacho ndokuingwa nemuridzi wemari, ndokubva vaandastenda kuti chikwereti chakasiyiwa ichi. Elisha ane imwe anointing
iri too special zvekuti inogona kupinda mubusiness tikatoita business tikakavha problem yatinayo. But murume aipinda muzvikwereti iye achishanda nemunhu ane anointing inokonzera mabusiness. Murume akasira mhuri yake chikwereti. Elisha uyo akazopedza chikwereti chekumba kwake aiva nespecial anointing yaigona kuita kuti vave nebusiness, vatengese mafuta, vave nemari. Kuti tine vanhu vasina knowledge yekuziva zvimwe zviri muna Mwari zvekuti vanoguma vane matambudziko anopedzwa naMwari vachifungidzwa kuti Mwari nyaya idzaite. Let me assure you, God is a spirit, but he is the one who created the natural world. Mwari ndimweya, but ndiye akasika vanhu venyama, saka zvenyama anozvigona. Let me pick you up that note. Mwari ndimweya, but Mwari mweya ndiye akasika munhu wenyama, saka Mwari nyangwe ari mweya zvenyama anozvikwanisa. Saka there are certain issues, natural matters, zvaunofungidzira kuti maybe God is not concerned kana kuti Mwari agone kuita neizvi, izvi toita tega, izvi ndo zvevanhu. I want to assure you, whatever you see on earth, chese chaunoona nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. So in every matter God can make a way. But murume was a worshipper. Zvekuti mukadzi wake akasvika pakupupura kuna Elisha kuti murume wangu aitya Mwari, but ndokubva atisiyirawo zvikwereti. Kuda kuti Mwari aitya zvikwereti asingatyi. Imwe type iyoyi chinamata stereki zvikwereti stereki. Aitya Mwari zvikwereti asingatyi. Ndokubva anodena zvimbadzo zvakawanda maraini. Ndokubva akasvika hake kufa, wafa wanaka. Muridzi wemari akati handitambwe iyoyo, ndoda kunotora vana vako ropa rako. Zvanzi murume uyu aiva nevana vaviri vakomana. Ndo vaida kuitwa varanda nemuridzi wemari. Vana vaviri vakomana ndofunga munhu wese anawo. Iwe maoko aya reku-right nereku-left. Ukashaya wisdom dzaMwari anonoshandiswa nevamwe vanhu kubuilda life yavamwana. Rega ndikupanisire kuti mukadzi ari kuti ndine vana vangu vakomana vaviri, pane shasha iri kuda kuvatora. Shasha iyi haina kufa nanhasi iripo, inoda kutora simba rako kuti ibuilde life yayo. Nokuti kana iwe usina wisdom dzaJehovha dzekuitawo zvinhu zvavakanzi naMwari ita, kune vachakuitisa zvavakanzi vaitewo. Alright, long back kuchine slavery, kune slave trade. Vanhu vaitodzingirirwa nepfuti voiswa cheni muhuro nedanda rainzi goriri raiva nemhanda so paura necheni. Vohemwa vakasungwa so vachiendeswa kuchikepe by force. Vamwe ndokubva vabudirira kutiza, but type yaitora maslave haina kuzodzingirira vaitiza. Ine zvayakaronga, yakaronga slavery in a professional way, zvekuti havachamhanyisa munhu wacho ndiye anomhanyira kuenda ikoko. Chii chavakaita? Vakati vanhu vatiri kupamba tichinoshandisa kweda vanoshanda zvekuti, but chataakuda vamwe vacho vatiza chiteerai makadai. Ivi michiregai kuenda nepfuti, endai neknowledge yedu nemutauro wedu nezvatodzidza isusu tereki. Vakadzidza zvedu, anenge apasa anokwira ndege hotera. Ndo slavery at its best. Zoti ndo chishuwo chemuno kuti dai ndabuda muno. Kune vaibuda paiginya yototsvaka mapepa. It's now slavery in a professional way. Haumbozviona, because it's now a professional way to do it. Unenge uchitoremekedzwa uchiteera Dr. so and so kwautenda ikoko. Kune vakaenda nedanda, kune vakuenda nedegree to the same people. It's a trap.
arekani pasiye zvangu handisi kuti usaende ungokuvawo picture nokuti vhesi yandaverenga zvanzi muridzi wemari ari kuda kutora vana vangu vaviri vakomana kunzi vave varanda. Zvino vana vaviri vakomana ndavaona ava ruoko rwerudyi neruboshwe. Ukashaya wisdom yaJehovha unoshandiswa kuvaka upenyu hwamwari. Murume yeye achiriko achiri kuda kutora vakomana vawina uyu. Zvino vakomana avo uchavachengetedza sei? Mukadzi akati rega ndiende nonoona munhu waMwari. Chirega kuvimba nemaoko ako. Nyangwe maoko uinawo tsvaga akakupa maoko kuti ndeye basa rei. Chimbobvunza iye musika akasika upenyu hwako kuti yanguwo nyaya ishe ndei, panguwo pekubata ndepati. Nokuti nzwa munhu ari kuenda kwese kwese arasika, ngozi kwaari ndiko. Ukatoona munhu arasika, munhu ari kutomboziva ndaifanira kunge ndaenda kwakati. Saka uchiona kuna mwana mulife wasiri worried because haatomboziva kuti ari kuendawo nekuti. Atobva ari ipapo, it's okay. Because haana magoals, haana destiny, chero zvazvaita. Kune vamwe vanoti so long life. That's not in the Bible, that's not God's plan. Mumwe munhu anga adhiniwa vangoti so long life. Kudhiniwa ameno zvava zvamunetsa vangoti so long life. Saka iyoyo kana usati wadhiniwa usamhanyire kuitaura. You must live a real life according to God's plan. Zvanzi vauya murume uya auya. Zvino arida kutora vana vangu vakomana vaviri. Saka ndauya kwamuri munhu waMwari. Ndoita sei? Munhu waMwari zvikanzi unoda ndikuitire chii? Asati apindura mubvunzo ndobva anzi kumba kwako unei. Iye ari kuti ndine dambudziko. Ndiye obvunzwa futi mubvunzo kuti mudambudziko unei. Saka ringangova rimwe dambudziko ka kuti mudambudziko hauna chinhu. Nokuti uyo ane dambudziko apiwa mubvunzo. Mubvunzo wewo ndo wakakonekta rubatsiro. Mubvunzo wekunzi saka unei mumba mako. Ane nhamo yaainayo mumba. Ndokuuya kumunhu waMwari. Munhu waMwari ndokumupa question iri very strange and dangerous. Munhu ari kuti ndapererwa, vana vada kuitwa nhapwa, ndiye akubvunzwa kunzi unei. Zvichitobva zvaburitsa pachena kuti kushaya chimwe chaunonongedzera muproblem yako zvingangotaura kuti wane tu. Zviri nani ukati handa basa ndine degree, pane pauri kunongedzera. Handina basa but ndogona zvemagetsi. Handina basa but ndiri munhu anonzwisisa anotumika. Kwete kuti mudambudziko iroro uri rafu futi. Kuda titengirewo pano. Andizive mumba mairehwa ndiweka. Mauri munei chaunoti this is my strength. I'm unique for this thing. Vanhu vese vakandida vane chinhu chavanofanirwa kuona chinomanifesta mandiri kuti ichi ndo chakaisikuona Mwari mandiri chandokwanisa. Samukadzi yakataya munhu waMwari nhamo inhamo hayo but kumba kwaita mafuta mashoma patariko. Kuda kuti munhamo yese zvimwe zvese zvakabvuma kupera akasara nemafuta. Munhu waMwari akati iwaya ndo atiri kuda kushanda nawo. Rega ndiite ndachamba mchana. Secret iri pashoko iyi. Munhu waMwari uyu akasira mudzimai wake chikwereti. Anga asira mudzimai wake strategy yebusiness. But naturally chaita ngechikwereti. But ukapedza kuverenga nyaya yacho uchaona kuti ndo yaitova platform yekuti vagone kushanda neanointing. Saka a lot of people with the problems, I want to tell you this, it's a platform to see the anointing. Dai pasina dambudziko irori mumba.
Hapana pataizonzwa mafuta akawanda, dai anga akawanda, dai pane mari yacho. Kureva kuti your problem ingangodaro ichireva kuti at least une starting point for to see the anointing working. Sando ubasirwa chikwereti. Uyo kumunhu wamwari. Munhu wamwari ndokubva amupawo zano. Apedza kumubvunza kuti mumba munei? Ndine mafuta. Zvikanzi right. Enda mucommunity yaunogara. Unondikumbirira zvitini zvekudurira mafuta iwani. Iye ati mashoma. But instruction yaakupiwa tsvaga zvakati wandei. Vangeri harimeke sense rinomeka faith. Rikameka sense yato human preaching. Vangeri ra Jehovah harimeke sense rinomeka faith. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kureva kuti ramwari chairo rakapfuura palevel yecommon sense. Ukaona richipindira newe richinyatsoita harisi. Panera kuti unongoti beta tungotenda zvingaita izvona. Ndiro radarika level yecommon sense. Nokuti advice iri kupiwa mukadzi uyu haipindirane nezviripo in the natural senses. Kuti munhu ane mafuta mashoma onzi nditsvagire zvitini zvakawanda. That's not good advice. That's God's advice. Munhu asina kufunda onzwa kunzi iva ne big dream. Haisi advice iyo. That's God's word. Uyo ane mafuta mashoma ndiyewo udzwa kunzi tsvaga zvitini zvakawanda. Dai ndiri ndaibva ndati ndomunga hamuna kunzwa ndati mashoma. Sando zvinoita mumwe pachishumirwa kuti I can see you reaching greater heights. Unobva wati asava ndizive kana. Greater heights inini. Unobada ngokiya kuti zviite. Handisi kupa vanhu advice. I'm speaking the prophetic word of Jehovah. You need to receive by faith. Bible rangu rinoti havana kusanganisa shoko ravainzwa nekutenda richibva rashaya basa kwavanhu. They did not mix faith with the word. Kureva kuti faith ikashayika mumunhu randiri kuparidzai kucommon sense hariwanikwe, haribate, hariite. So mukadzi uyu anzi nditsvagire zvitini zvakawanda mucommunity. Rega nditange nekutsanangurira zviri pachena. Dai aigara muSunningdale aiwana zvishoma than dai aigara kuchitungwisa. Vanhu vanogara muchitungwisa nekuSunningdale vakasiyana unoziva. Saka mukadzi uyu chimwe chakamaafekta kukura kwelocation. Akanzikumbira zvitini zvakawanda kuneighborhood yako. Kureva kuti kana aigara kumfa kwose aiwana zvishoma dai aigara kuchitungwisa. Iyo iyi haisi problem yemukadzi, iproblem yakarongwa kare paakatsvaga nzvimbo. Kureva kuti imwe problem yauinayo haisi yako, iwe unotodawo munana, but wakanopinda kunonzi hazviite. Location inolimita zvitini. Kwete kuti mukadzi uyu haana kunzi zvishoma, akanzi zvakawanda, but hazviwande kudarika community yaunogara. Ukawirirana nevanhu 10 mucommunity imomo une zvitini zvako 10. Kuti nhamba yaunopindirana nayo basi rese havasvike 40. Zvitini zvako zvishoma zvisingaite. Saka zvakanaka kuti munhu agone kuenda mucommunity nezvitini zvakawanda. Unoita zvitini zvakawanda chirudziko, unongoshifta area yaunogara. Saka mukadzi uyu akanzi nditsvagire zvitini chero zviri empty. Pakutsvaga zvitini yaiva revelation yaifanirwa kuwana. Achingowana zvitini asati adurura mafuta aifanirwa kutanga acelebrate Mwari. Why? Aikumbira zvitini zvekudurura mafuta. Saka zvaapachena kuti vanhu vaimupa zvitini zvakapera mafuta. Kuda kuti anga atoratidzwa kare naElisha kuti mucommunity yese ndiwo watosara nawo. Zvako zvisati zvaita, but get a revelation
celebration. Yes, we beat one of my life. Yes. What not say zvitini zvakapera mafuta kuratidza kuti naivo vakapererwawo but havana kuenda kuna anointing yawaenda wewe. So mafuta asati awanda, there is a need of celebration. Basa risati rawanikwa pane chaunofanirwa kunzwa muspirit yako kuti God is working out something. Yes. Au celebrate nokuti zvaita, uno celebrate nokuti unoziva kuti anoita. No wonder pona sela sari mcheri vakarumbidza Mwari. Kwete vabuda vachirimo. Type yedu inorumbidza tabuda. Manja vanga vakapenya. Lari mukati yakatotanga so. Makatendeka. Zoti vamhanzi vamwe vasungwa vaiterera. Ipa ndopatyiwa nevazhinji kuteererwa nevanhu. Wonzika uchiti Mwari makanaka, waona bhutsi yako. Unobva kuti asafeta kumbomira. Let me give you this example. Mwari pavakandidana kuti ndishumire, ndaikumbira bhutsu nehembe. Saka ndaimboparidza neimwe t-shirt yanga yakabhara pamusana parengi kwadzana. Ndiyo ndati Mwari akanaka, Mwari anopa. Mwe munhu ndokubva andikwenya. Zvanzi iwe vanombokunyimire. Inonzi genuine baba. Wega unombomira kuti asishwanda ukwana. But guess what? Zvokwadi yaMwari haichinje nokuti zvako asati zvachinja. Kururama kwaMwari hakuchinje nokuti asati achinja nyaya dzako. Saka ndichimuti Mwari makarurama, iye munyaya dzangu asati adziruramiswa, but iye ndinotoziva kuti iye akarurama. Nyangwe zvangu zvisati zvaita, but muiti wazvo akatendeka. That revelation must live in you. Iye Mwari asati akupa mota, anopa mota. Saka nokuti asati apa iwewe, hauzoti kuti zvemota angazvikwanisa. Bvunza vanadzo ndiye. Bvunza vane dzimba ndiye. So mukadzi akaenda mucommunity akaona zvitini zvake, but haana kuita celebration. But I've come to tell you, there is need to celebration. Usati wadurura mafuta kutomboona opportunity yekupihwa zvitini, nokuti munhu ane chikweretika. But uratidza kuti anointing yaakushanda, akanokwereta ari muzvikwereti, vanhu vakabvuma kuti akwerete, iye achizikanwa kunzi ane chikwereti. Anointing unofanira kuiona kutanga kushanda kwayo. Usati wane mafuta, community inokuda zvokuti unowana zvitini zvacho zvokuisa. Nokuti pane vanogona kutonyimwa zviri empty. Aizve. Izvo zvitini iwe. Wozozvitraya mulocation maunogara. Kumbira zvigubhu uone zvisina chinhu. Unowana kuti ushaya 4 zvigubhu zvisina mvura. Kungoti rume ndau chigubhu daisa fiwa. Dau chigubhu. Unopedza location rese zvishaya chigubhu. Kune dzimwe nyasha dzekuwana zvinhu zvisina chinhu. Aya. Unonyimwa nechigubhu kwete chine drink. Munhu achipedza kunwa so ando prefer kurasa panokupa. Kwete kuti uda uchinwa wai. Wakuda ichi chacho chasara. Anobva nemwe life yakaoma. Unonyimwa chiri empty. Nanzo mwachi confidence. Mulungu ane zvinhu zvari kurasa kubasa. Tozvida but aruramba utipa. Arungorasa. Wayenzi. Pananisi. Pani zvairaswa nemurungu zvekuti izvakanaka kuenda nazvo kumusha zviri. Mulungu ari kutorasa wena. Kunyimwa zviri empty. Saka paaikumbira zvitina achizviwana, that was a sign kuti the anointing has started working. Anointing haina kutanga kushanda paidurura mafuta. Yakatanga pakufamba mucommunity. Ari munhu ari muproblem but achiunderstandwa necommunity. Kuratidza kuti anointing is working in your life. Zvako asati zvaita but tarisa mugariro wauri kuita. Zoti zvikaita manje. Apa ishoma but aurare nenzara. Kureva kuti already you are walking in a blessing. Ndiyo uri kungofeila
kuirecognize zvako. Ndakati nzwa the first miracle yaDaniel hakusi kusadyiwa neshumba, kusatyoka nokuti akakandwa mukomba. Iko kumbosvika zvakanaka mushumba kunoda kutendwa Mwari. Nokuti ukazvitarisa kune vakazokandwawo vasati vasvika vakatambirwa mudenga. Kuna Daniel haana kutambirwa. Ndoukashumba ndo dzakanyatsoleya kuti asvikonyatso asarwere pasimende. But vamwe vakatambirwa vachiri mudenga. So iyo yekumbolenda mushe. Ndokuti Daniel achingosvika vakatanga kuti munoshamisa. Shumba dzakatoshamisika kuti ari kutenda iye ari pakati pedu. Maproblems akunge ayashamisike. Wakurumbidza Mwari uri pakati pawo. Aya. Worship is more dangerous to the devil. Why? He become confused. Paul na Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza Mwari. Aizvi. Satani akati saka vanhu kana kusunga kana kusasunga ichechi day. Nokuti chinangwa chewakaipa ndechekuti usarumbidze Mwari. Manje akazokona wakurumbidza Mwari uri muproblem, achatozokutesta nekugara musha. Achata nhamo imukwanise beta mbomupa mari tona. Achaita mari nazvo. Shuwa munhamo yese uchiti Mwari makarurama. Saka vanobva bata gotsi mapire inhamo. Ndo pari kutoda Mwari wese. Chayai mari. Achikokupa mari wese kunamata. So mukadzi anoenda mucommunity opiwa ma-empty jars zvitini ouya nazvomba. Ndakati there was need of celebration pavana veIsraeri vasati vanwa mvura yepamara vachicomplaina kuna Moses kuti iri kuvava. Iko kuvava was a sign yefavor. Kungoti revelation yacho wanga vasina. Let me show you. Kumbonzwa mvura ichivava mugwenga. Mugwenga munonetsa mvura. Mowana pairi monzwa ichivava. Zvapachena kuti Mwari aiziva kuti muchapfuura nepano. Akaziva kuti kune vamwe vanombopfuurawo futi nepano. Saka ikapota ichivava munosvika iripo. Nokuti imimi kana masvika inongovava zvokuti muzive kuti yanga yakachengetwa. Saka iko kuvava kwemvura yepamara, it's a sign God has already preserved our water. Chakaita kuti mamwe marudzi mugwenga asiye mvura yepamara inovava. Kakuvava ikaka ndo kaiva nefavor yese kudarika kutapira kwakazoitika. Kuda kuti kana vakazorumbidza Mwari nokuti mvura yatapira, they were too late in worship. Vaifanirwa kumurumbidza payakavava kuratidza kuti Mwari makatichengetera kuti izo. Unenge uri kunonoka kurumbidza Mwari. Zvazvakatoita so ichivava mvura yepamara, it's a sign God has preserved your water. Nokuti haina kuzoramba ichivava. Paiva nerevelation yemuti waivapasaiti. Mwari mamwe marudzi aiti akauya ipapo. Mwari anga akatoudza mvura iyi kuti uchatapira kana genga rangu rauya chete. Rimwe genga rese rikauya lava. Hapana munhu akaudzwa naMwari kuti tora muti uyu ukande mvura. Kunze kwavana veIsraeri pavakauya naMozisi. Kureva kuti mukauya mega Mozisi asipo haichinji. Malone ranger mukunamata. Kuna asina guidance anoti kunamata moyo wako, kunamata moyo wako. You are lost. Mwari anoti haugone kudai nini kana wakavenga munhu waunoona. Kureva kuti hatigone kunamata zvisina munhu mukati, but hatinamate munhu, tonamata Mwari zvine vanhu mukati. Ipa ndo pakangooma pakunamata zvine vanhu mukati. Chandakanakira ndisike kumba kwake kuipa ikoko. So mukadzi
mukadzi anopiwa mai mujazi opinda naomba make imwe instruction yaakapiwa you must close the door. Nyangwe vakupa zvitini usavatendere kuona yandakuudza. Nokuti vanokupa zvitini vane pfungwa yekumbotera kuda kunoti udamboita nezvei. There are some issues anofanirwa kuva personal you and your Jehovah. Munoziva here kuti Abraham, our father of faith, akanzi naMwari uya nemwana wako Isaac kugomo. Abraham haana kuudza Sara izvozvo kuti ndiri kunocheka mwana, but ndo yaaitoenda kunoita akatotakura banga, but haana kudza akatakura pamuviri kunzi Ishe vati timbocheka, nokuti zvaiva pachena kuti Sara hainga asingazvigamuchiri. Aiti kunamata rudzii 9 months unodziziva Leba, unoiziva Leba. So Abraham knew kuti nyaya ndeyangu naJehovha, adzimai shuwa vanonamatawo havo, but level yeshoko iyi hatifanani paukura. Even muri mumarriage mai mfundisi nababa mfundisi havafanani. Abraham nemukadzi wake vasanangurwa vaMwari, but Sara haana kuudzwa kunzi mwana ari kunochekwa, yakaudzwa mudhara wacho chete. Mudhara ndokubva aziva kuti iyi ndeye matara matara. Ikapindira vakadzi inomira program. Handiziva akamisa program yako waukataurira. Angangodaro asiri mudzimai wako, shamwari chaiyo. Idiki palevel yeunderstanding yamaundi. Saka pese paunopiwa divine instruction naJehovha, ngwarira waunoudza uyu. Kune mwana musikana akatamba zvakafadza mambo. Heroti ndokubva ati mwanangu ndokupei. Mwana kutamba, but haagone kutaura zvokupiwa. Ndokubva anobvunza. Nematambiro akanaka Yesaya, mambo ufara kuti ndokupei mwanangu. Oti pamubayiro hatizive, tongogona kutamba chete. Mirai tonobvunza mama. Mama vacho poison. Havadi zvinhu, vanoda munhu. Zvanzayo mwana kupiwa musoro waJohani. Iye funga kuti aitambira musoro waJohani iri mwana. Iye yekuti kutamba unogona, but hauzivi zvokutambira. Unozobvunza wada kupiwa mubayiro, vangandipe chii yandatamba. Ko ukaudzwa zvinopikisa iwewe. Ko ukaudzwa yausiri kuda, but waudzwa nemunhu waunovimba naye. Amai munhu anovimbika mwanasikana wavo. Mwanasikana anga atamba. Ndokunobvunza amai kuti mama ndajaivha hanzi ndopiwei. Amai vakati musoro waJohani mupureti. Ndokumwe mwana akatomboti musoro. Zvanzi wemunhu chaiwo. Zvanza chaivhese ndiri kutambira musoro wemunhu. But haana kuziva kuti amai vake vane agenesti yavainayo nekuroorwa kwavo kwavakaitwa naHeroti. Zvakatotsurwa naprofeti John kuti yaitambika ndoadhautani. Saka amai vaiva nechigumbu nemuprofita. Saka mwana atamba akanobvunza vakagumbukira chiprofita. Kune afana vanamata, but vaakunobvunza vakuru. Odzonza aiwa zvokuprofita zvekuita sei. Kune vakatomaka chiprofita ichi vari kumba kwamambo. Bhaibheri rangu rinobva rati John ndokubva adamburwa musoro. Aindoziva kuti mwana asiri izvo zvaakatambira izvo. Rewadi haisiye mwana ndeyeamai. Ivo amai kutamba havagone, but pakutaura mubayiro ndovanotaura. Ko wadi kuti kana wagona kutamba wagonawo kutaura mubayiro. Wadi kuti kana wagona kutsvaka Mwari, wogona kupota uchinzwa Mwari achikupa madivine instructions. Pane kuti unenge watsvaka Mwari zvakanaka, waakufamba mukuzodzwa naMwari, wonobvunza vanhu vanoti hazvisi. Mwana haana kutambira musoro waJohani mwano. Aitotambawo zvokuti mudhara afare. Mudhara paakati mubayiro, mwana aitoti pamwe amai vanofunga mubayiro iri nani. Semunhu ati kurei. Gamba munhu ane zvigumbu zvake. Handizive waunobvunza iwewe. Haana here zvigumbu zvaainazvo nevamwe vanhu vaMwari.
Apo kapa. Aniziwewe unobunza wewe as your man of God. Ana ere zvikumbuzvo ainazvo nevamwe vanhu vaMwari. Nokuti mukadzi uyu aiva nechigumbu nemuprofita anonzi Johani. Saka mwana paakati mama mubayiro, mama vakati chanzi ndaiwana, taakugadzirisa nyaya dzedu dziri pending. Piwa musoro waJohani. Inoti zvakamunetsawo. Jaivindi ndeyekutouraya munhu. Ndaiti tiri papati gamba tiri pabheriyawo yemunhu. Shuwa kutamba kweiso. Pada kutochekwa munhu ipapa. Hazvisi. Amai vane zvigumbu zvavainazvo. Let me skip that one. Instruction yati, close your door. Kana mavhara dhoo motanga kudurura mafuta. Kureva kuti nyangwe akakumbira zvitini zvakawanda. Chimwe chaigona kumutadzisa kuti kuwana mafuta akawanda rumu yemba yake. Nokuti akanzi kana mapinda nezvitini mumba muvhare dhoo. Saka kana airoti akawani room kadiki diki, akatora zvitini zve4 rooms hazvipindi. Rati dambudziko rambotanga riri location apa raroom manje. Dambudziko rakambotanga riri church apa waiwewe chaiye manje. Pane poe mbonyebera kuti yeda ina power unenge haunawo futi. Yako haina kwa iwewe. So pinda nezvitini mumba uvhare dhoo. Saka zvinongokwana kupinda mumba. It depends nekuti rumu yakakura zvakadii. Ukatora zvitini zvakawanda zvisingakwane murumu, instruction yati uvhare dhoo. Zvimwe unozvivharira panze zvinopotsa munana. So zvitini zvakakwana mumba ndo zvakawana mafuta. Akatanga kudurura. Aidururwa mashoma. Bati akadururika aiwanda. Apa pane nyaya. Anga asingawandire kunoko kwaari kubva, anowanda kwaanenge aenda. Zvoita sekunge miracle haisi kune zvauinazvo, but kana zvaakutapudzika kuri kubuda mafuta kune mashoma, kuri kudururwa mafuta ari kuwanda. Saka pane gepi rekuwanda nemashoma pachitini. Akangobuda mune chimwe chitini anowanda. Zvimwe zvinhu zviri pauri zvikangoendawo pane umwe uchaona kuti zvinokupa blessing. Zviri muchitini 1 hazviwandi, zvoramba zvirimo. Amenoti Ishe vakapeta sei papa? Kuti kwaari kudururwa ndo kunowanda dhani kwaari kubva. Kurati miracle haisuku iri uku kuri empty. Kurati kune blessing yako kune munhu asina, ukamboendesa ikoko ndo kunodenda increase yako. Nokuti paaidurura mafuta aya anga ari ake kwete zvitini. Hapana waapari kuzvipa. Iye achidurura mafuta kwaari kudurura achiwanda, but panzi vhara dhoo isaini yekuti ndako usatye, ndezvako usatye, hausi kupa vanhu, uri kuzvipa. Batawo revelation yekuti unogona kuzvipa uchitanga uri kupa vanhu. Kani kwekuzvipa ipa munhu ono. Ndakashanyira umwe murume kuboroti ndobva andipa bhutsu zvano. Surprise kai pastor. Mamune sure rekuti ungaone bhutsu mawe side kunoko. Ndikati haisi surprise. Masizwa sei? Ndikati ayizvi. Bhaibheri rangu rinoti ukadyara unokohwa. Saka bhutsu idzi pane wandakapa. Saka kutoona dzakuuya so kukohwa haisi surprise mari zao. Saka uchiona munhu akakupa chinhu unovhunduka. Because
upeo. Unotongokunza kafa kuti inini chai. Mutara kuti ndezvangu inini. Kwete kuti muri kunditumira somewhere inini. Pa inini suti inini. It's a shocker. Nekuti unotoziva kuti kana randi hazviite kupa munhu. Aidurura mafuta achiwanda uku, but yari kuwanda uku ndeye kuno. That's an revelation in your life. Zvichiita nge zviri kubatsira uyo, it's an increase to your life. Zvichiita sekunge zviri kuchinja uyo, but it's an increase to your life. Aidurura mafuta kune zvitini zvevanhu, but haana kuita mafuta evanhu. Uchadurura zvimwe zvinhu mulife yevanhu, but hazvibuilde life yevanhu ivavo. Oh, let me show you something. I said, come here. Ndikadai sokune mukomana. This man come. Ndikapa murume uyu dhora. Ane dambudziko redhora. Munoziva kuti zvaachatenga ndezvedhora. Kandamupa dhora. Kana achida lofu, ndikamupa dhora, anotenga zvedhora. But inini manje, capacity yandanayo iri more than dhora. Nokuti zvandaita izvo zvinodena Mwari ane ability hombe kudarika dhora. Zvekuti uyo anononge ndamubatsira, but ini ndotofamba ndoti Mwari maita henyu. Ausati waona munhu wekutanga kupa chinhu anoti thanks. Makambowanzwa type iyo. Vanenge vakachibata. Ukaona munhu achigamuchira chipo chako wapinda. Nokuti uyo apiwa dhora haambobva akatenga zve10 zvedhora. But ini manje ndane open check to say a word to the Lord upon this thing. Chakanakira mbeu inokwana mbegi, but you go unouya netractor. Saka kana giving iri seed iri mbeu, pakukohwa rega kuuya nebhegi rembeu. Chinoita kuti uende netractor kumunda, iwo wakaenda nemasaga 2 kunodyara. Kuunderstanda kuti yandatamba kwandaendesa ava vachaunza increase yekuti kana ndaakudzoka ndinofanirwa kuziva kuti vandakapa vane tsika yekuzviwanza. Aregani pasi idzokere kumukadzi. Akatanga kudurura mafuta ake, kudurura mafuta ndobva ati kune mwana wake, ndipo chimwe chitini mwana akati hapasisina. Bhaibheri ndoparati and the oil stopped. When the oil was finished, stopped. Stop kumira, finish kupera. How papa is a mission? But umwana ugona usibhatanisa zvakafana zvakasiyana. Mafuta akamira kuerera nokuti anoerera. Kureva kuti kana anga akasvika pazvitini pazvakapera akaramba arimo. Haana kubva apera nokuti zvitini zvapera. Uku zvikapera level kunogwa haichinji. Ndozvanetsa manje mukunamata kuti vamwe vedu capacity yekutenda Mwari zvitini zvacho zvakatokwana zvekuti zvakuitwa naMwari mazuva ano izvo hamuna pekuisa minana iyoyo. Munotofunga kuti hasi gamba mafuta aya anomirira the Holy Ghost. Kureva kuti Holy Ghost capacity yake vanhu havana. So kuti munhu akaenlarge capacity, God can fulfill that capacity. No matter how big your dream is, if God is your partner, you can make it. There is nothing too hard for the Lord. Also, once woman on the testimony, ndinendeke Mwari akanikomborera nendeke. Mwari anoita zvendeke yanopa vamwe mabhasikoro grammar stove. Hazvireva kuti ari hafu. Haasi Satani. Zvitini. Mwari vakaropafadza Steve Masiwa vakamupa Econet. Nokuti ndopfungwa yaakava nayo kuti Mwari ndipeiwe big idea kuti vanhu vafonerane zviri nyore. Ndozvakafunga Strive kuti vanhu vafonerane. Ini zvandaifunga ndezvekufonawo. Saka ini ndakakomborerwa neline.
Unaanza loti mwari wakarurama zvishua. As the men think it's so easy. Ina nyapira ndafunga kuti vanhu vangafonera nenyore sei. Ndaitoti kwenini ngafonera sei. Warakataura line unorwana mwana. Wafunga inongoda line adi zvakawanda. Haidi mabooster ipiwa line. Zitini. Tese pano we are connected to lake. Don't want to break lake chile. But tikaenda kumba kwe mumwenye mumwe. Mvura rimba make fish. Mumwane 5 liters, mumwe 10 liters, mumwe 20 liters, mumwe hana. Kwaite kuti pana connect wa kutsime lake tese. But kuti mumba macho une zvitini zvingani zvekudurura. Saka ati jaje neiri kumba. Tika jaja neiri kumba. Zvinoita sekunge wakakonectwa kutsime. Rakapwa. Gamba utori wowe kuleke. Tadi vanhu vanonetsera landlord. Bepa remagetsi rikauya. Anongonoka kuti bepa rauya. 40 pamunhu. Abvunze kuti makazotenga zvimwe here zvemagetsi. Negrope iroro i40 baba. Kana ukati mamudhara vane mafiriji vane mahita ini negrope i40 pamunhu. Hapana akamboenda ukoti. Vari kunditi 40 negrope asiti. Tine mwe shasha ndayambogara nayo. Zikana stove handibike. Samagetsi handibhadhari. Zandimudhara ndakaona globe rako rakabaka. Amenoti waishandisa tochi. Akabata gotsi. Ndo magetsi ari kurewa. Wakatowashandisa saka hatigoni kukumezhera. 40 pamunhu. Kureva kuti makereke mukufamba murwendo rwekunamata. We worship the same God, but he is not powerful as the same in every church. Simba rake harifanani mumakereke, but mwari wacho mumwe chete. Zvichienderana nemacontainer ariko container randiri kureva incapacity of belief and understanding. Zvitini zvikaita zvishoma, anoita mushoma. Ukangotenda kuti mwari wedu ane power zvokuti tinotsika moto, munoutsika munorara nenzara. Vamwe utenda kuti mwari uyu anoita kuti tidye tichiguta, voguta. Vamwe kuti mwari uyu totsika moto, motsika. Zvitiniwo izvozvo. Kuita mweya muchena ungotsikisa moto chete. Vamwe vanotambisa zveshuwa. Wakawandira zvokuti ungotsikisa moto. Unobatidza wokutsika. Kuratidza kuti kudenga kuna mwari ungotsikawo moto. Ipapo kuti usvike pamusangano, rori yakumbirwa. Bati simba raakufamba pamusangano, tsika moto. Nyanoti kuinda ashimbeira achinyatsoribhalansisa. Oza kujimu, munhu akaenda mujimu, avana kujima every part. Because ukangojima uku chete unoremara. Ukajima one side unosimba one side. Unofana kubalances. The gospel must be balanced. Rikawandira kumoto munoutsika but life yenyu iri mumoto. Uchipedza kuita wekutsika, uchiita wekurarama moto. I'm not against kutsikwa kwemoto. Kana muchitsika ichaizvo. Mozotsika nezvimwe. Jesu anoti mweya washo uri pamusoro pangu kuti ndiparidze evhangeri itsikirire vakatapa. Kuda kuti mweya wani uri kuita papreaching, uri kuporesa mapofu, uri kusunudzira zvirema, uri kudii. Kuda kuti mweya uyu unogona kuita mabasa akawanda but uri pamunhu wani. But pane vamwe vekuti mweya wacho ndeungoita chinhu wani, going to heaven. Munoziva here kuti munhu akatenga adapter haana kuwedzera magetsi, awedzera zvekubayirira pamagetsi akauya. Adapter isi transformer. Adapter haiwedzere magetsi. But ukabayirira adapter kuplug ine 4 ways. Unogona kuti apa radio, apa fan, apa chimwe chinhu, apa chimwe chinhu. Hauna
kuwedzera magetsi, but wawedzera kushandisa pane magetsi akawira. Kuti Jesu wakagamuchira adapter yandinoda kuti ubairire inonzi wisdom. That's why Bible richiti Matthew 25 kwaiva nevakadzi mhandara 5 foolish virgins ne 5 wise virgins. Mhandara 5 dzakapusa nemhandara 5 dzakangwara. Chinongondinetsa vese imhandara, but vamwe ndokubva vanzi vakapusa vari mhandara kudaro. Indaiti kungwara kakuwa mhandara zvikanzi ayo kune dzimwe dzine dziri mhandara dzakapusa mumhandara imomo. Ko bhuku rakuti kudifu foolish virgins. Munazvibata mubatiro wakadai unzi foolish. Let's go to the revelation. Secret ndei mhandara dzakamirira chikomba chinonzi Jesu. Kuna kuti wazvibata kuti ugone kuwanikwa nechikomba chako, but ukazvibata utadza kubata chikomba, aya saka wazvibatirei? Vaizvibata iri type yechechi iri kuda kubata murume wayo Jesu, but time inouya murume iwapedza nguva yese uchizvibata woshayikwa. Wazvibatirei iwe usingagone kubata zvauri kuzvibatira? Vaizvibata vakamirira chikomba, but time, revelation yetime, chikomba pachakauya iwo zvanzi marambi hawo anga apera mafuta. Yes, I'm preaching about oil. You can understand it better. Difference yaita kuti vanzi foolish ioil. Kureva kuti chechi ikashaya mweya mutsvene, ikashaya anointing, inenge iri a virgin, iri pure and foolish. And iBhayibheri baba, habasi kuti kwa munhu iBhayibheri. Unoti parege uyaire wechimachechi ayo. Nokuti mukadzi anomirira chechi, nokuti chechi ndiye murume we Jesu, ndiye murume wechechi. Saka murume nemukadzi ndo marriage. Saka Jesu ndiye chikomba chedu, isu tiri chechi kuti tiri mukadzi wake. Iye ndiye musoro, isu tiri the body. Bhaibheri parinoti murume ndiye musoro wemba, kuti mukadzi ndiye body rechiremba. Saka pari kunzi 5 way virgins but very foolish. Difference. Oyo chechi ikaramba simba ramweya mutsvene, chayakadira Mwari chinoshaya kuti chii. God is power. Whether you like it or not, Mwari simba. Izvi kuna mataka Mwari akapora pora asina zvaanoita. Asiriye. Unomuziva Mwari. Mwari wekuti achituma Moses kuna Faro, anoti Moses ada kumhanya, akanzi mira apa. Ndakuenda tisina kuita zvepawa pawa. Kanda chimbo pasi. Vakanda kwamura nyoka soswa. Those not takurwa izvi mfana. Wakufamba nesu those not takurwa izvi. Kwete kufamba netumutu tisina basa. Titakurire shato iyi. Takura shato tite basa. He is the same yesterday, today, and forever. What's the difference? 5 foolish virgins. Oyo vakatoenda kune vamwe vavo vari wise, vakati tipeiwo mafuta edu apera, kureva kuti vaitombova nawo, but vakashandisa chikomba chisati chauya. Vakashandisa mafuta munguva isina basa, vakabatidza mwenje chikomba chisati chauya. And to make matters worse, chikomba chacho chiri kuuya, Jesus Christ is the light. Zvokuti havana need food ekunotsvaka mafuta kuti vave ne light, kana chikomba chacho chiri light. Vakaenda kune vamwe vavo, zvikanzi ana bhururuwe, tese tiri mhandara zvamunongoziva, tipeiwo mafuta mbichana tigone kuonana neshasha yedu. Vakangwara ndo pavanonetsera, vanoita nga havana mati.
ndopa vakati iro richiti kumbira unopiwa apa vakanzi kuti ini balansi semushika pamwe pacho uri kutorerwa nevanhu vasiriwo uchifungidzira kuti kururama kuri kudhibha ngwara ise nyoka rurama ise njiva kuti pane pamwe pekuti unotovharwa chitofunga kuti utsvene uchibvarwa kunamata hakusi kupusa izvo zvauzisiya yes kudzikama nekupusa kwakasiyana kuzvibata nekubatirirwa zvakasiyana so vakaenda kune vamwe zvikanzi wedwe chikomba chatakamirira chimwe chete tese tiri mhandara pano tipewo mafuta and to make matters worse vakangwara life the richest men only 5 the poorest men 5 amene twanozisiyana kulu street leader haina 4 5 Bill Gates 5 bana ama 5 imwe group 5 ndofunga 5 vakapusa ne5 vakangwara ava ndokudza vakangwara kuti vakangwara zvavakaita havana kubatidza mwenje yavo chomba chisati chauya vakangoona vakapusa vabatidza vakati siyai zvakadaro kuti vakangwara munguva yemusina chikomba vanogona kufanova nemwenje wovakapusa panouya chikomba wozova nelaiti ravo vakangwara chinoita kuti varambe vane mafuta kuti marambi avandofunga anga akaenzana vakava nemakontena akadai vese tiri kumirira chikomba samai vamurima chaiva na 12 usiku ava ndokubva vabatidza ava ndokubva vakwenyana siya zvakadaro munhu akanonoka mumwe anochema avari kubatidza vari kuti tiri kuchovha vamwe vedu vamwe venyu vamuri kuchovha kana yenyu apera muchaona kuti machovha type isiriro haikupei kana vairila nemwenje ava vakadi kuzonzi neava tipeiwo mafuta kuti asi vanhu vamboti jegawo chikomba chisa chauya tationa nemwenje yenyu chiona ine yedu sei vakarambirwa ivo vamboshandisa mwenje yevamwe zvaingova pachena kuti kana pasina chikomba rega hako kubatidza mwenje haunzi wakapusa kugara murima musina chikomba unotozonzi wakapusa kuva murima chikomba chauya iwe sitomira mafuta akafanana but vamwe munoashandisira kusiriko mweya mvura yabuda otambanudza tsvimbo yake redisiyo patsano uri kuona